Hello, good people. Welcome back to yet another video. Here at your favorite channel of your choice. Uncle Saint is my name. So, ndoda ndingokupai a quick nonji, a quick update. Yes, it's a quick update about musikana uyu anonzi Portia Vasco anogara nekamwana. Also, I think ane 3 days kazvarwa vari kugara mustreet. But if you are new, kana uri kutonora pa YouTube channel, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV, neku Instagram kwedu Saint TV official, ne TikTok account yakanzi Uncle Saint. TikTok chete Uncle Saint. So apa ndamomuka kuti ndimboklina motikari kuti tiwane kubatsirana nemusikana. So nhasi musi weSaturday ndoda kuti ndingende ndinotsvaga room as per her request. Akati ari kuda room either kuDZ kana kuEpworth handiti. So ndoda kumutsvagira room kuEpworth. From here ndakutodriver ndiende kuEpworth, then tikawana imba ichaita kuti tinge tinomutengera magroceries nemari dzamakatumira imimi. Thank you very much kune vakatitumira mari. Vamwe vakatipa $100, vamwe vakatipa $30, vamwe vakatipawo $10. Zvichidaro Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. God bless you so much. God bless you so much. So mari yatinayo tichaita zvinenge zvakwana ipapo. Ndichabva panapa ndonotsvaga room. Ndawana room ndobhadhara, and then tobva tamutengera zvekudya pamwe chete nezvingadiwa kuti ange ari anoshandisa nemwana. Zvichidaro but change ndichikupai maupdates ekuti taita sei. So chingoshare this video kuitira kuti vanhu vange vari vanoziva kuti zvii zviri kuitika, vanhu vange vari vanoona kuti Saint TV tiri kubatsirana sei nemusikana uyu. Aiwa, ndinoda kutendai nerudo rwenyu rwamunoramba muchingoratidza pano paSaint TV. Rudo rwenyu rwakatikoshera. Mwari wekudenga varambe vachikuitirai zvakanaka. Aiwa, sasekuru vevanhu, regai ndigadzirire izvo ndakatopiwa neumwe musikana. Thank you so much my dear sister. Taure edu mazita. Thank you so much neshuga nemafuta nerice raatitati tofanira kunosvitsa. Also akatipa nemapampers atakamupa nezuro. Takamutengerera futi mapirits sekuona kwenyu nezuro akanga achirwadziwa. So tine medication yatakazonomutengera ini pamwe chete navatete vanonzi Mandishore or something, kana asingakanganisi handiti. Thank you so much my dear sister nekuuya nekuenda panzvimbo. Kune vanenge vachida kunge vari vanosvika panzvimbo tango, we want to accompany you. Izvozvo futi zvakakosha muchiwitnessawo zvese zvatinenge tichiita muchibatsirana naangu. Makasununguka futi kutibata panhamba dziri pascreen. I think ndichazoisa request yekuti tiri kudawo mablankets, tiri kudawo zvekushandisa mumba, nekuti tikawana imba yedu inenge isina chinhu, tinongokwanisa kunge tiri tinobatsirwa nemi kuti tinge tiri tinobatsirana nemusikana uyu. Aiwa, ndichida kuti thank you very much kune GTech ndovakandipa zvekushandisa handiti, zvekushandisa motikari yaangu. They know very well kuti aiwa inoda kukliniwa. GTech namba dzavo ndo dziri pascreen. Vanotengesa zvese zvinoshandiswa kuklina motikari, zvinoita kuti motikari ingava pendi chaiyo, zvinochengetedza paint yemotikari yenyu, zvinochengetedza interior yemotikari yenyu. So chingovabatai veGTech, ndichida kuti a big shout out to you. Also don't forget Chazika Electricals, ndo vakatiisira magetsi izvozvi. I'm not sure kuti magetsi ariko here, but isu hatitozvizive because Chazika Electricals vakatiisirawo masolar. So imimi zvaizvezvo vari kurana epromotion, kune promotion iriko. Kana mukavabata mukavaudza kuti tauya through Saint TV, vane discount yavachakupai. Aiwa, ndo zvandango ndinokuzivisai pazuva ranhasi. Thank you so much. God bless you.